Right. Uyai guys, uyai mutega vamwe, uyai tuone 6 p.m. to tegai vamwe guys, mushare live, tegai vamwe mushare live. Kuda nchitedza vamwe vanhu panapa. Ndimenda kumagrupu tinoudza vamwe kumagrupu uko. Global. Guys, kana mauya tegai vamwe guys. Kana mauya tegai vamwe muchidedza vamwe, tegai vamwe muchidedza vamwe guys. Kana mauya tegai vamwe muchidedza vamwe. Tegai vamwe. Tegai vamwe guys, tegai vamwe. Right. Mr. Andrew, can you please send me your request? Mr. Nyamayaro, please send me your request. Send me your request. Send me your request, Mr. Nyamayaro. Send me your request, Mr. Nyamayaro. Send me your request, Mr. Nyamayaro. UK team function yedu is there. Musa 21 junior to shika guys, 21 junior shika. Tichana kids go. Kuchana kids. And it please buy your ticket. Purchase your ticket. Let's meet there. Let's see one another. Let's talk. Let's, let's hug. Let's love one another. And it right. SWAT 21, please purchase your ticket. Come to my inbox. I'll direct you where you can buy your ticket. Joylyn, I'm still waiting to see your name on the list. Joy, right? Mr. Nyamayaro chakaende kuti regerera anyway. Ndozombokanga noti kamaroya anoshanda netime tempo they are very strict all time. Please pardon me on that one. Munoziva andinambonyanya kujaira kufamba futi Friday afternoon. So when I was coming from the Dangote akungodai padhuze. Traffic yadaona kwazati pani pe 8 minutes later 30 minutes. Yeah, traffic on Fridays can be tricky. So motaka ndokutiregerera ove vakuru vangu vedu we. Tinoda kugamuchirai Mr. Nyamayaro pa platform pedu pano. Guys, keep on sharing the live and keep on inviting other people. That tell them in the groups MCOS kwavari, tell them in the groups emakare kuti vauya vanhu vakamirira live ndindabhaisa ende ndabvuma pa live kutanga baba, but people were like, where is it? Amirira live ende ndikati acha cancel ata post pona vachaza rimwe day tazongoti huyai animaona. Anyway, vanhu vanozongoita catch up vachienda right. Ndokumbira mungotipa 2 minutes nimbosenda malinks aya kuna Mkoma Gordon andiri kuona kuna admin Gordon vandikandire mu comment section
so that I'll be able to pin in your links as well. And maybe I don't know up. Personal one. Solicitor the original one. No, the original one. Yakanzi Andrew Yeah, Nyamayaro. Takamira 32. Okay. Yeah. Come on, John, can you please put it in the comment section and I'll pin it from here. Can you please put the link and WhatsApp kwenyu mu comment section? Ingori kanda comment section and then ndakusimira ndi kusendera zvakare anenge angotanga and then I'll pin it from here. Suka akachinja tichakwanise kupina kungopina amene kuti zvinofamba sei from Uripa Life. Right. Toda kutaka nekugamuchirai pano pachirongwa chedu paSisimedi Diaries. It's your first time being here. Taimbotaura zvedu kudhara some years back. Tichangotanga, I think. Tichangotanga. And then I don't know what happened though, but I'm just here with God has got a way of bringing people together again. Here we are. Tadzoka futi zvakare. And we really want to appreciate you, Mr. Nyamayaro, zvatinoona muchiitawo community information that you share and things like that. Nokuti imimi ndimi vemitemo vacho, ndimi munyatsoziva zvinhu zvinenge zvichiitika kuti pakati zvakati pakurehwa chii. So without wasting time, let's get into the business. Of recent, right, kune new rules and regulations akaburitswa ne-government ye-UK. And I saw you muchitaka kunonga ma-points muchinotaurawo papage penyu apo neapo zvamaitaura because I follow you zvangu muchitaura kudaro kuti zviri kureva. But on social media there was a wave. People were like saying different kind of things according to their own understanding. And like people right now, they're not settled, they're in fear. Like I've seen also other bloggers from other countries or equally topic in it also discussing the way I understand it, not knowing which in this way because it's like my waves, the people are saying different kind of things, you know. So that's why I said, you know what, instead of all this noise and whatnot, why can you not bring munhu anonyatsoziva nezvazvo nezvemutemo ndimi veimmigration vacho mutitaurire kuti what is really happening pane zvakabuda izvi ndeapi madisadvantages chii chiri kuitika, what's going on guys. Vachitsanangura ndiri kukumbira, I've pinned the link andika maCEO ese muchada one day munyika ingatisatisa aisi yedu hatiziye pachinombondokera pauri kuda services dzavo. And like now titori nemunhu ada service yavo anatoudza izvozvo right now kuti iwe chitouya, I think this is the right time kuti chibva tonofollow votozoenda number wenda kuinbox wono engage the services because you really need help. You need help right now. And so right now zvinogona kuve zvakanaka, but as the time goes on in life hazvizikani. Follow the page guys. Vanowanzopa ma-update stereke before zvimwe zvatombobuda vanenge vachipa ma-update kudhara. Follow his page andika tione ma-updates tese. Kana uine problem andika ikutokunetsa nekubasa ikave chii andika this is the man to talk to and just go to him. Ndau yawo, of course he's a lawyer andika ndo profession yavo, so don't expect the charges to the services to be for free. No, obviously he will charge you because ndo kubasa kwavo andika, but your help yauri kuda andika kuna ambondifonera ndasa chichibvunza nyaya yekuti mapepa kudi kune vakauya kune mwanangu. This is the right man now because asking Sisimeli, me I don't know anything about immigration, you see. Ndokuudza zvemusoro mangu zvandisingatombozivi kaza ndototanga kugura kuna AI ndoya ndokuudza go to the professional people. Ivavava ndokwaunoenda woenda kunobvunza bvunzo yako vokubatsira vokuudza. Saka please guys follow the link iro endai munofollowa Mr. Nyamayaro so that tinzwe takawanda. Pane phone nenoise Mr. mune two devices Mr. Nyamayaro. No, are off essay. I don't know what's happening. There's some echo in the back, but anyway, that's fine. Let's just follow him. Yes, just go and follow him, please, guys. And the ones who could follow him, me, I don't do that. But I'm saying, well, this one, please, let's go and follow God. He's gonna be very useful to us. At least tina lawyer wedu, guys. Tina terms of payments, but tina I don't want to talk about nyaya dzako. Zviri nani, right? Mukana ndewenyu Vanyamayaro tokumbira umutsanangurire zvisere tinyatsonzwisisa because confusion iriti. Okay, thank you so much for this opportunity yekuti ndiuye kuzotaura nemi pamwe chete nema listeners enyu. I appreciate this time. I know you are a very, very busy person and you've got a lot of guests that you have on your list, so it's quite a privilege to be your guest, Maneru Anaya.
kuno kwamanheru kune dzingwa mati mana nyika dzokunange dziri nguva dzakasiyana-siyana. But thank you so much for having me. So panyaya yatiri kutaura nezvayo nhasi inyaya yakonzera zvakawanda-wanda, ma-interpretations akawanda-wanda, and a lot of anxiety among vanhu vakasiyana-siyana. So musi weMonday, Prime Minister wenyika ino Keir Starmer aka-announce inonzi white paper. White paper yachona iri ndeye immigration. Kune vanoda kuzoverenga yakanyorwa kunzi Restoring Control over the Immigration System. So white paper iri kutaura ma-proposals ari kuda kuitwa nehurumende muno mu-UK pertaining ma-categories andichataura nezvawo ema-immigrants ari muno mu-UK. So sezvamunoziva, immigration itopic yagara inongonetsa. It's a political topic all the time. And the political parties ese kana aona kuti ari kukandwa zvibhakera nemamwe ma-political parties vanotsvaga way yekuda kuita feedback anxiety yavo kukundikana kwavo through immigration. So pane ma-elections akaitika recently, manonzi ma-local authority elections nechichi akaitika manje, and pane party inonzi reform inotungamirirwa nemunhu anonzi Nigel Farage. Party iyoyo yakawina zvakatyisa Labour, zvakatyisa Conservative, zvakatyisa maparty mamwe esaya. So immigration is one of the things that the default kuchichange tichigadzirisa. So they've announced this white paper, and white paper ma-proposals at the moment hausati mutemo. Kana kuti uzoita mutemo tinotanga nema-proposals, white paper, green paper, debating mu House of Commons, yozopinda mu House of Lords, yozoita mutemo. But Home Office department rehurumende rinokwanisawo kuita mutemo rega neiye inonzi delegated powers, rine ma-authority ekuita ma-delegated powers ekuita mutemo. Saka rinogona kuita futi mutemo risina kuita consult through the parliament if it's within its jurisdiction under the delegated authority. So pane ma-categories about at least 4 ari kuaffectwa ma-proposals akaitwa. Yekutanga ma-students. So ma-students aiuya kwanga kuya ma-students akawanda achibva kunyika dzakasiyana-siyana vachienda kuma-university asiri ma-top tier university aya akuenda kuma-university ari middle or lower in terms of their tiers akati chipei, but vakauya vanenge vachibhadhara ma-school fees mashoma kana kuti vanenge voregera kupedza kustada vozoclaima asylum and so forth. So ndo chimwe chinhu Home Office chataura kuti inoda kuvhara buri ragari kushandiswa nema-students vanenge vachiuya vapinda vozoclaima asylum, and they're also going to reduce number of students vanokwanisa kuudza ma-dependents. Kana usiri pa-PhD haukwanisa kuudza ma-dependents. And ukaunzwa neuniversity inenge ine rate yekuti zvoni ma-defaulters akawanda university inogona kutorerwa sponsor license, kana kuti vakaintroduce system yekuti vakuisa ma-university pa sort of a traffic system, red, green, amber. Kana university chibreacha stereki inenge iri pa-red, kana chibreacha mbijana iri pa-amber, kana yakanaka iri pa-green. Eventually vanozoita reduce. Then pama-students vaka-affectwa futi kuti ukauya kuzostada muno mu-UK at the moment, even for masters 1 year, kana wapedza kustada unokwanisa kuzoapply rinonzi postgraduate visa, ranga richikupa 2 years dzokuti uapply knowledge yako yawadzidza muno mu-UK kuti one experience. So they are going to cut it from 2 years to 18 months. So postgraduate visa vada kutoribvisa, but at the moment they proposed kuti vachari reducer. Then imwe issue iri kuaffecta ma-students ndeyekuti zvoni English test, and iri kuaffecta ma-students, iri kuaffecta munhu wese. English test yanga yachinyorwa vari kuti they are going to make it more harder than it is at the moment, more stricter as it is. Sapanana A1, A2, B1, B2, vanhu vakaita makosi vanoziva manhengerekena because vaivanzonyora, I think vainyora B1 and B2 and so forth. So ndozvo kuaffecta ma-students. Then poita vamwe vari kuaffectwa ndo vashandi. So pavashandi the majority is ma-carers ndo vari kunyanya kuaffectwa. Vashandi, the hurumende iri kuti ma-carers akaswetwa abused, mistreated, not treated well nema-employers avo,
there was an abuse of the system and so forth. So they are going to close the carer visa. They said they are going to close it. And they also said that they are going to increase, increment your settlement across the board. Hopefully they are going to put a transition facility yekuti zvoni vatori munyika vanogona kuramba vari pa5 years, but vada kuincrease kubva from 5 years to 10 years kuti muwane settlement or indefinite leave to remain. That is going to affect everyone across the board. So ndoma affectirwa rinyanyo kuitwa ma-carers nevashandi, and vari kuti vachachinja the way the sponsor license system works. So instead of being centralized upon one employer, they are proposing kuti vachaisa system yekuti munhu anenge asiri mainly tied to one employer, or there's fluidity or flexibility in moving between my employers. So vari kuti inonzi transitional period inoita kuti vatori muno mu-UK ma-carers ayaya they can switch jobs to different employers. They can extend their visas, and they can bring their dependents to those who qualify until 2028. So after 2028, we'll see that they're going to extend it or what are they going to do. So that is their transition period regarding my carers. Vamwe vari kuaffectwa ndivai vakunonouya family route. So people that are coming to join their husbands, wives, children, and so forth. So the way that they are being affected, and this is also going to affect across the board, vakuti ma-dependents ese akuuya arikufana kunyora chirungu, arikufana kuti vakwanisa kuita integration, because they're arguing that there are some people that come here and never integrate with the British society, so they want them to write the English test. So at the moment, my dependents are your English test. But pakuzoita extension inokuda kuzoenda kusettlement inokuita say they're proposing kuti every adult dependent should write the English test. So people should be prepared for that. And also for settlement pachona, they're going to change test network on the life in the UK test. They're going to make it more harder than it is at the moment. Varikuya kuzojoin my families I'm a British citizen, and they haven't mentioned one indefinite leave to remain, but varikuya kuzojoin my British citizen ndo vacharamba vari pa5-year route. Everyone else is being proposed kuti vaendeswe pa 10-year route. Hold on. Sorry to interrupt you, Mr. Nyamayaro. Thank you for the stars. Murkuti, those who are already here, like pane pakauya ma-COS aditi. Mutua, was it 4 April or 14 April? Parakaisa mitemo munyuwani. Panobi pakazoti izvo munhu wese achapinda after that date hakuna achaunza dependent unopinda uri one. And saka muri kuti maybe vanhu vakauya before that date vanowana vanogona kuzoapply ma-indefinite after 5 years, they're not affected. But those who are coming after that date ndo vari kunzi 10 years. Or can you please explain more on that one? Okay, so varikuya kuzojoina mafamilies avo ma-British tomboti ndine British passport ndokunza mudzimai oro vana, ndo vari kuramba vari pa5-year route. But everyone else ari kunge ari pa points-based system inosanganisira ma-students nema-workers including ma-carers. Munhu wese ari kumigratewa kubva pa5 years to 10 years as we talk. Okay. Whether they are going to shift on this, we don't know. But they are saying they want to put everyone on 10 years, and everyone else must integrate within the 10 years. Never could end settlement and end citizenship. So they say COS at the moment it's going to be 10 years, unless if they change their position. All right. Okay. Saka ndokuomesera kwaita vanhu because vanhu vakauya vane anticipation yekuti after 5 years ndinenge ndapa indefinite leave to remain, then inonzi settlement, and then maybe kana vachida after 12 months vozochinja kuenda pa citizenship. But now they are saying they are going to shift the goalpost from 5 years to 10 years on everyone who's on the points-based system. Yeah. Okay. But what I've been suggesting to people, whether or not it will make any changes, is let's make noise about this thing.
you need to contact your member of parliament, explain your story to them, sign in online petitions, anenge aripo, talk to the media like yourselves, like the British media, BBC or whatever you can talk about. To awareness, because and talk to your neighbors or one church or whatever religion you belong to. This is going not only going to impact the person from 5 to 10 year old, but there's a lot of implications on even the employers, the employees, my service users, vana vedu vatakaunza, and so forth. Because kana munhu angaine hope yokuti after 5 years mwana akanogona kuenda kuuniversity asabhadhari ma-school fees university. Now it means that for the next 10 years anoramba ari international student mwana iyeye, and how are they going to integrate when they're still international students? And another concern inenge iripo ndeyekuti the chances of them keeping the home office fees low as it is for carers might be slim if they implement this law, which means kuti fees akakwira to the current rates dzinobhadharwa nevanhu vese, it will be very high for everyone. Because at the moment, for example, kana machida kuenda pa human rights visa, home office fee is 1,268. Insurance health surcharge is around 2,600. So per moon one, we are looking at about 4,000. And iwo unenge uri amai na baba nevana 4. So it's 4 times 4, we are looking at 16,000. And you are not even earning that much, yes. Yes. So it's something that will be very difficult for people to achieve if maybe they take it the route that they are suggesting. Okay, so this one I'm asking on my own. You said, let's make noise about this so that we can be heard, and we put our grievances as well across, so that whenever, because this is now, it's still a white paper, right? And it's still to go to parliament and be debated, right? Yes. Whether to go ahead or not. It might go ahead, it might not go ahead, right? Correct. Right. So it's also, as Zimbabweans, guys, you hear now we're getting this from Munania Zoziva Neshasho. And Mukunzwa is the quita noisy Makua, Asina Baza. Team UK, not only my COS. I'm coming kuneva kare muno because the next party andoda kubvunza from what I've understood inini panyaya yakataurwa ndoda kutobvunza kuti kuti pari kufamba sei ipapo. Oh, I need to go and take my mumokwesa taura nditore power bank rangu necharge. Okay, no, that's all right. So the other thing that we need to comment on is what is called the good character requirement. So pane vakamboita mafomu vakambofila ma-applications immigration, you say kuti pane ma-questions ekuti do you have a criminal conviction, do you have a court judgment against you, do you support terrorism, sympathize with terrorism, and so forth. All those questions come from what is called the good character requirement. So what is going to happen is that they're proposing kuti at the moment, at the moment kana usina conviction yekuti was sentenced kwa kuenda ku prison, then it doesn't necessarily count against your good character, unless if we can show that you are a habitual offender, you've got a string of non-custodial sentences zawinazo. But the new proposal that is coming in the equity zone, even for non-custodial sentences, convictions rather, unogona kukanganisa mapepa ako a home office. So it is something that people need to take very seriously. If it's going to be implemented, most likely it will be implemented. You have to avoid convictions, even if usina kuenda ku prison, but any conviction yawaita inogona kuti zoni ikanganise mapepa ako tadze kuwana settlement. So the good character requirement is going to be changed, just to catch up for you. Nandikomenda panyaya ye-good character kuti at the moment kana usina kuendeswa kujeri 12 months and more custodial sentence has affected good character yako, but vari kuchinja mutemo wekuti even the slightest of a conviction you might not get your settlement, or they might suggest that you be removed from the UK nokuda kwekuti wetwa ka conviction ikako kanenge kaitika ipapo.
Right. Then there's a comment here, we are in your comment section by somebody else saying, once it's on government website, it has been debated and approved, so it can be changed by your complaints. I don't know. Since you said earlier on that people can make noise now, this one is saying it's already on the government website and it has been debated and approved, so it can be changed by the complaints. No, that person is wrong. It's not yet debated and approved. It's a proposal. It's still a white paper. So it's still a proposal. So there's still the chance to talk about it. And some of you who are on social media, they've seen a clip that was circulating today of someone addressing a political party about the injustices and unfairness of the laws that are being proposed. So there is still that chance, even for employers that employ people that that are carers, they're going to be affected in the sense that Barada Kukwidza inonzi immigration skills charge is going to be increased by 32%. And tinoziziva kuti recently vakaita mutemo wekuti you cannot employ someone outside of what is called the regional hub unless if that person came on a care visa or has been working for you for 3 months. And so obviously they're going to close the out of the country employment yevanhu vachibva kunze kwenyika, but my employers are affected by all these things, and parikuitika a lot of red tape ichaitika because there's a lot of compliance yanongoifana kuzoita, and that will increase costs as well on the employers. So it's affecting both employers and employees alike, this white paper, as much as it is affecting vanhu families avari kufana kunza kuno UK kana kuti avakatosettlisa kunza kuno ku UK, but it's still a white paper. It's not yet set in rock and stone. It cannot be changed. Okay, right. So we want direction, and I'm not scared. You know me now. And you said you said we can talk to the BBC and stuff like that. And don't prepare and budikira paBBC 3 times ndisingazivi ndakazona ndapatv kuno izvozvi tikuti vanoti takutaura imazviona here mabuda which channel do we use? Like we really want to be heard as well, right? Like we can work with you, give us your points. I will actually confront them and talk to them. Same care. What's the channel to do that? And so will it not affect me in any way? No, it's not going to affect you in any way. No, it's not going to affect you in any way. So if you want to talk to your member of parliament, you keep a link report online where Mugenda Parliament or whatever, or just Google it on my local MP. Yes. Then funny page no boda we supposed to go there, then you can be able to get your local MP. Then you can either email them or call them or go and see them in their surgery, because as their constituent, you've got the right to see your MP, so you can go and talk to them face to face. And then there is my media, I recognize my local media and BBC Coventry and Warwickshire where I am, or BBC Birmingham, or even national newspapers or national media. If you've got the opportunity to talk to them, I'm sure they are also interested to talking to people. Yes. It's unfortunate that a certain guy who purported to be Zimbabwean or is Zimbabwean spoke to one was talking nonsense. We didn't agree with what was nonsense. Yes. But it shows that facility is there, whereby you can phone into a radio station and say out your side of the story, whichever side of the fence you are sitting on. So I think people need to do this. It was kind of one said because it's going to impact the politicians are playing politics. Oh yes, but politics. I know, yeah. Yes, politics. But unfortunately, it's life of people, and it's real. Yes. It's politics. So they will see kurikubudira mama grievances akawanda, and they will try to politicize using that angle kuti vawane votes. Yes. So I really do understand. Yes, I really do understand. I think you guys will just need to do that, and I can do that. I'm willing. I don't have a problem with that. I will
check the website and then ndichakudzai guys totodzifambira nyaya idzi asi I need backup as well. I cannot do this on my own guys, the employers and the employees and tikamesa mukunzwa kuti this is gonna affect everybody. We don't want anyone to be affected. So muri kumaseko and zvanzi hazvisi zviri pamutemo. It's not like we are breaking the law. We are not. Zviri pamutemo. So we can just do it. We go there, we air our grievances. Totaurawo kana vakatipedza kuti emtaure tinonovhuna chirungu chiripo padikikiri paredhiyo ipapo hapana kana chakamboipa handimoona tichitaurawo zvitemo zvedu. You never know, tinogona kutovhurawo mamwe macountries zvakare, vana Nigeria, vana Ghana, vana mamwe maAfrican countries kuti vaitewo call in, then vonzwa totaurawo takazvimiririra. Anditimaona like he said kuti vari kuda kuzomigrata kuenda mene kuvhiza ravataura pachadiwa something like 16,000 anditi uri care 16,000 unoiwana upi, uda kubhadhira mabhills mazhinji makera mari yacho inongoperera mabhills, you see. So I think ndonongori mukana wekuti vanhu vataure kana muchiproba vachibvunzwa kuti saka imimi as what do you propose, like inini ndotonyatsoona kuti vafanira kuti vawedzere mari kumacarers. Mozati in UK there is always a shortage of carers. Every time kune mashortage of which vanhu hakuna kwatinobhotiza tichienda chiro vakapiwa mapepa aya e5 years nokuti mukei imomo ndimo mune basa handimaona basa ragara ritoshai kumikei ririmo ende vakangoisa mari people will not go anywhere, like especially for foreigners. They want money, they are here for to work. Vandi kude vakangogutsika vanogara imomo mukei imomo vanoramba varimo zvokuti kune shortage vanoramba varimo. Hakuna ndendanga zvina kubuda mukei mari kupiwa mari rinana chienda kushanda kuTesco kwanenge achipiwa 10 pounds per hour ndiani handima. So it's just a matter that we need to just air our grievances more towards week. Then we start from there. And right, guys, I don't know, I'm asking now this is them vakagara muno kudhara handiti kune kunoti nyaya yaita kuunza zvakasiyana siyana. Kune vaifara vakare kuti yes vakaura maCOS vaimatendedzi vazodai, but ukazonyatsotarisa vamwe vachowo vagara muno kare havasati vaane mapepa handimaona chero vagara muno kudhara havana mapepa, vamwe vachiriwo vari kumapepa ekumaasylum vamwe havatorina completely antimashona. And now I hate kunzi namataura machidzokorodza panongati the slightest of kamhosva iko zvinoipisa home. Tinotoziva vamwe vedu pano vachaionawo kuti mhosva dzaitonyatsoparwa chaidzo muno muUK kunzi ningi warova munhu pakati ningi waba dziri mumunomu. Saka what are their chances pamutemo munyowani uripo muri kureva here kuchera ari British holder kana kuti ane mapepa kugara muno, kasi kana uchingori munhu wekuti wakwana mapepa nekugara muno usiriwe muno munyika unogona kunoita kumba kana ukaita mhosva kana kuti muri kuti chii. So nyaya yekuti ukaita mhosva unoenda kumba yakagara iriko. And the people that have been deported, because kana waita mhosva ukaendeswa kumuchini inonzi deportation, kana uchiendeswa usina kuita mhosva inonzi removal. So there's a number of people that have been deported over the years, but yaitangira pa 12 months ukapiwa conviction ukapiwa sentence at 12 months and above topa wainzi hatako kudzosera kumusha, unless if kana uri anonzi habitual offender wekuti ungoita tumhosva tudiki but twawanda wanda tikuratidza kuti une habit yekuita mhosva, then they can say that vakurivoka visa rako vokudepota. But now even for the slightest of mistakes and any conviction non-custodial, then you will be sent home. They will revoke your leave to remain or your visa, and then they will send you back home. So I'm just trying to think kuti pamwe wangoita go through a red traffic light and was and driving without insurance, and driving without insurance. So those kind of things which are happening now, where people are doing driving without insurance, domestic violence, conviction, abuse or spouses and so forth, or look at this, they are going to expand this and they've commented on this. Are you paying your taxes and things like that? So pane vakauya kudhara old school yakauya kudhara chimwe chini chiri kuoneka kuti pane vakutoqualifya, for example kuti vakwanise kuita citizenship, but vasati vatora citizenship yacho. I would advise them to do the citizenship applications now for two reasons. The first reason being that they might increase the period for you to wait for citizenship. At the moment you get a settlement, you wait for 12 months, subject to requirements to apply for citizenship.
But they might say maybe it's going to be increased from 12 months to, for argument's sake, 5 years or 10 years before you can become a citizen. Then point number 2, they are going to make the life in the UK test more harder, and they're going to make the UK the English test more harder as well. So if you are qualifying for now, it would be better for you to do it now before they've changed the law on the life in the UK, the English test and the period of qualification could uite more British. Likewise, for those people that are almost close to getting their indefinite, or those people that are very close, then they should also consider trying to take legal action or changing their visas as soon as possible, subject to meeting the requirements. Just for your own benefit as well, as much as there has been all this outcry on the changes that are happening, at least one or two things are almost positive, particularly Pawana, they are going to consider giving Wana citizenship or settlement quicker, which previously it was a longer period. That's where something that they are going to do panyayevana, and they're also reviewing kuti my applications evana pama fees angachifamba say my applications angachiitirwa vana particularly vanenge vaita some time vari in the UK. Okay. All right. Because sure, serious, imagine kuti kana vari vakaya nemasiwo kana une mwana ari kuenda arikuda kutoenda akutosvika ku18 kuti achienda kuuniversity atina, that means you have to pay makore ese wai achienda kuchikoro andichimaona. So panenge pari tricky papo, guys. Right, guys, do we have any other people that have questions? Please, kana mine ma questions, can you please call in and the number to call, you know it, and ask questions. And vari kuda kufona kubvunza mubvunzo, mune mubvunzo une mubvunzo wakanangana newe zviri kutoitika right now that we don't know. And kana kuti uri kubvunzira I don't know, can you please call in and ask muchiudzwawo ma-advice kuti moita sei pama-cases enyu amakatarisana nawo kuti moita sei. Fona itinzwe. Fona yes. Vachisanofona imwe point yandogona kukomenta ndeyekuti pane vari kuintroduce inonzi bereavement parent route yekuti kana anenge afirwa nevana, you can be able to qualify for indefinite leave to remain on that basis as well. So some of the things that are coming into play. So panyaya enforcement emamuchitaura itataura nyaya yekuti zvoni vanhu vanogona kuremovwa nekuita sei, and they're also talking about nyaya dzema e-visa nema e-gates. So I want to encourage people, because anonzi mabiometric aka-expire last year, but vanhu vaimboita ma-problems ekucreata ma-e-visa avo. So I just want to encourage everyone that they just have to make sure that they've created their e-visa, and if they're having problems, they need to contact the Home Office ivabatsire kugadzira ma-e-visa, because ma-biometrics aka-extendwa zvavo for the, I think, 18 months off my head, from January to akambotanga up to June, but I think pakatanga kuitika ma-issues, but off my head I stand to be corrected. They might be valid for the next 18 months, especially on ma-applications, but we need just to make sure that everything is in order. Hey. Right. So, guys, can you please call in and ask if you've got any questions? I think okay, this one is trying to call in. Let's hear from here. Hello. Hello. Yes, my sister, you can ask. Mushe kanjani? Sorry, hatisiri ipapo kola. Sorry, tambobuda ipapo tichazodzoka ikoko. Sorry. Okay, vari ku ndikola vari kusiriko vari kukomenda nyaya isiriyo. Right. Tiri kuda vanhu vari kukubvunza mubvunzo chete pertaining zviri kutaurwa pano. Anditika, I think this one is a question very zero takatadza kutomupindura isusu. I think this is the right time yekuti achibvunza kugroup remasiwo esu kuti atadza kumupindura. So maybe this is the right time for her to ask now kuti kesi iripo yoitwa sei.
All right. kana iri yekuti munoda kuti azouya kuseri mungomudza kuti anozouya kuseri anongozouyawo kuseri. Hello? Hello? Yes, ndatofona kuti your question yanezuro yaya, this is the time kuti tichibvunza manje. You can now explain the situation and then get advice. Correct. Okay. Magadi, you start a kind of Nyamayaro, yes. Okay. In the case, it's case them now and take a mirror so. And then I'm how we are 2023. So 2023 was okay, and I think that pass of Ranakana. Until last year, now October. I think towards the end of October. I attend a Basamaxen. I end up Basamaxen, akatodzoka kulunch. Atopinda mumba akangodzoma kumbakekera simba. Apinda mumba kuti achizosumuka kubva ipapo kuti achisumuka anga asina simba rekuningirisa rekuti afambe. Kubva ipapo atioonawo akaitwa matesti ese zvese vachishaya kuti chii problem yake iri papi. Kubva ambopiwa sick leave. Vazvangati kuva sick leave here almost one year. Because vatanga mupa 2 months. But hapana changa chichiita chichinji. Vatomboenda kuZimbabwe achiti maybe ndikaenda kuZimbabwe ndingati ndogona kubatsirika ndikarapwa. Akaenda akatodzoka achitofamba zviri nani. But kunofuta vakasvika bongoziva NHS yakasvika ichibva kuti ngaamboenda anoitwa mamatest ndikatoenda kune mahospital iri kunomu vaenda achibva tonoadmitwa anofanira kuita ne 2 weeks ifamnachipekeni 2 weeks to 3 weeks arimo. Saka dhera akadischarge aitofamba pakabva kuZimbabwe. Dhera akadischarge racho iroro rakabva zvikatafamba musi wadischarge batobatsirwa nemurume wake nabamunini wangu kubva waenda kumba. Saka kubva ipapo panonzi rakaenda kubasa akamboenda kuSouth Africa futi kutsvaga unozoati kana munhu arwara nongochipotya zvese zvose kuti maybe ndokwanisa kubatsirika ndikaenda. But hapana chakakwaniswa kubatsirika because nanhasi anotondosa balance achifamba hakwanisi. Saka what happened recently, I think on Monday, ndopakazoreceivwa email kuti contract yake yacho terminate. So vanofana kuti vachidzokera kuZimbabwe. Saka it is right now kuti angomirira kuti let's over home office asati aita vaitumira. Saka ndachingokumbira mubvunzo kuti situation ine munina wangu, is there anything vanokwanisa kubatsirika nacho here munomu kana kuti hapana? Ndongokumbira advice. So munin'ina wenyu ndiyakabata COS. Ndiye COS Walter wacho. Okay. Sure, I think ndamutega arimwo ari kuzvinzwira. Because handisikuda kuti iye auye ataure because vanhu vanozoziva kuti ndihande. That's what I'm trying to avoid zvinhu zvakawanda. That's okay. Okay. So nyaya yamataura ine 2 connotations to it. Pane issue immigration, then poita issue employment law, and fortunately I deal with both and more. So but issue immigration, garitangene immigration, in terms of immigration, semun aripa COS, kana mun aripa COS akaita fungus okuti arwara, in this case it's serious illness, the employer ane inonzi duty of reporting to the home office. Saka the employer would report to the home office kuti ndine mushandi wangu ari kurwara and ndofunga pa aipota achitumira ma-fitness notes kuna employer each time panenge achidiwa kuti vati employer anenge achiupdate kuti achiri kurwara and so forth. That is a reasonable excuse or a statutory excuse that will be accepted by the home office yekuti munhu ari kurwara.
Then it comes to the issue of employment law. So employment law, when there is illness for a very long time, statutory sickness pay, and then munhu azoramba achirwara zvisina an end date to it, or zvisiri kuoneka kuti reasonably achadzoka kubasa rini, the employer at law might raise it as a in court disciplinary issue, whereby they will call the employee to have meetings and so forth. And long-term sickness may be a ground to terminate a contract of employment. So the employer might have used the ground of long-term sickness as a ground to terminate employment. It's something that maybe you can then contact us after this meeting. Panapapa, obviously we work Monday to Friday, so we're not, but after that, Sisme wana gonna pay for number yangu, or the team behind Sisme wana gonna kukupa my contact details in the email. Then we can communicate from there. So we have got the marriage between immigration law and employment law. So even by immigration, kana kurukunzi akuterminatirwa employment, employment, and maybe you are now looking forward to receive a curtailment letter. There could be potentially be grounds under what is called exceptional and compassionate circumstances. Takuda kuziva kuti ari kurwara nei, zvakatanga sei, zvinorapika sei, ndanani vari kumurapa akadzokera kuZimbabwe or South Africa, are they going to be able to get treatment, the same treatment or almost similar treatment or not, and so forth. So that could be grounds that can be used to apply for leave to remain. And it's linked to what we are discussing, because the Home Office here to Taram white paper they want to deal away with human rights applications. This is a human rights applications, and they also say they wanted to deal away with exception applications. But at the moment, it's a route that is still available, so it's something that can be considered. The challenge yekuti murume wacho awane COS, particularly care, unless if it's a COS of any other skilled worker apart from care 6135 and 6136. The equity 6135 and 6136 from April, I chap for me my dependents. So even if Murumaga switch COS, it's not going to help your sister as much. It might help him, and maybe for a period of years, the children can have visa start expire. So we can discuss in detail behind the scenes, but we need to look at the employment file. We need to look at the immigration. I will try to put my email in the comments there, and then you can pick it from there. All right. Okay, thank you. So you see now, at least you've got somebody who's explaining to you, not speaker, and the panel of solution is compassionate. So I would think rather take that route. It's usual. Because right now, receive termination letter, yekuti uri kurwara and pamaona kana kutoprepare kuenda kuAfrica kwachona. It was a very sad story. So takatochema chaiko chekuti chinzotwa kumanaka kana ari satani kana chiri chii zvakangooma, just like that. Saka nemurume wotangira papi anditi munoona nevana. Yeah, so it might be a proper case for compassionate and exceptional circumstances. Yes. Obviously, the reason why I'm saying come behind the scene is because we don't want to discuss medical condition online. Yes. Because it's private. So we will then discuss that privately. No. Now, Get in touch with you, Mr. Nyamayaro. I pinned the email address. I actually voted the before I voted email address. All right. All right. Thank you very much. There was a question I got you somebody. Let's, in case the COS holder ashaika kuno anemuri, what then happens to the kids and the wife, or the kids and the husband? Okay, so again, it goes in almost the same category. COS holder, ashaika, the Home Office would argue, okay,
COS holder, Ashika, but we also look at the exceptional and compassionate circumstances that are available there, people that are grieving, they've lost the main breadwinner, and the children, they've come to the UK, and whatever period, however short it is, you've done some integration into the community and society and so forth. So there could be grounds of applying for compassionate circumstances as well, and alternatively, if the other spouse is able to get a visa in their own right, that will be better. But for the children, we still have to argue with these are children. Best interest of the children is they have to remain with the parent and so there could be options that we have to look at when we look at each case on a case-by-case, facts-by-facts basis. Wow, right. Kola, hello. Hello. Yes, go ahead, Kola. Okay. Nganishida wakubvunza kuti anditi let's say patakauya kuno takauya then we decide kuti inini handichada kuita COS holder ndakuda kuti baba vaite zvinoita here kuti tikachinjana vanokwanisa here kuti takura ivo vakauya mutezo usati wachinja but either way vava tiri paCOS vava vari dependent hazviite aiyo ndogona kupitaira chero ndisirini Mr. Nyamayaro hazviite because visa ramuri kunotora it's a new visa kwatoiswa izvi mutemo munyowani handizvo here vaNyamayaro ndiriro aiwa maita 100%. Because the case is on the visa, pa visa, and so on. Dopani nyaya. Akuno apply right now. Murumo kwa kutuno apply. You a new visa. Rikuti harima dependence. Saka shikafana utangu apply kwa Afrika kafana zina but in new visa harisi kudama dependence. That means mimo chinde yukumba yosara uka. Yeah, saka pakai. Saka nyumu notogara pa visa ilo. Alright. Okay. Thank you for it. Right. Varipoere vamwada kufona. Varipoere vamwada kubvunza mubvunzo guys. If you are there, you want to ask questions. Fona idomukana kusara moti fona vainda pakuti simerina handizvizivi zvinhu zvema-immigration. Ndinoita zvokutombogugulawo ndichiverengawo kuti nditowanawo zvimwe zvima-knowledge nekubvunza vane ndichibvunza naimi guys apa pari kumboyamba pabaseko andimona. Saka fona iyi kana une mubvunzo mune macases aminawo right now muri kuda kubvunzai ndomukana kuti mubvunze namba iri kukandwa namelody issue mucomment section fonai mubvunze tinzwe kuti what do you have to ask. Hello Kola. Kola, hello. Hello. Hi Kola. Yes, ndoda kubvunza mubvunzo kuna Nyamayaro. Bvunzei. Hello. Yes, bvunzai Kola tiri kunzwai. Ndaichida kungobvunzawo kuti kana uri wakaisa makaisa ma-applications last year ema2.5 aya wokuti wasarirwa kuti uri pa10 year family route wasarirwa kuita application 1 kuti uwane is it indefinite stay yacho hazvisi kuti affect awo here? Imimi hamusi kuaffect because matogara muri pa10 year route yachona. So from what you are explaining to me, you have done at least 7.5 years now, maybe a bit more. Tikada kutora kuti maybe pamaita ma applications enyu, panika ma waiting times aninga aripo. So imimi are not affected because they are already on the 10-year route. The only thing that might affect you is that English test inogona kuzodiwa pamberi apo, ne life in the UK test inogona kuzodiwa pamberi apo might be more hard than it is now when they change the laws. So I would say by the time you qualify for your settlement, it will be better for you to have got your English test, or you have done your life in the UK using the current testing standards that they have. And then also pa nyaya yokuti zoni, does it affect your dependents and so forth? It will be just be in the same boat. So I would say, apart from the English test and the life in the UK test, which you need to do as soon as possible, you are not affected. But you also have to look, kuti, maybe you are due for the last renewal, but you have to look, kuti pamaga piwa visa renike kutanga, ne pamawe iko sinesh. Kana 10 years zakwana,
then you need to do your application now. But kana tsati dzakwana, you wait. Because pane vamwe vanhu vakakwanisa 10 years, even vari pa-third renewal, nokuda kwekuti panga paina waiting periods anga ari pakati. But kana then which means kuti mafana kuapply now. That would be my advice to you. Okay, let's say your first issue was 2019. Saka 10 years dzako dzinokwana nini kana wakapiwa first visa 2019? Saka kana makapiwa 2019, 10 years dzenyu dzinokwana na 2029. 2028 ndopadzopera, so that so 2029 ndopamunokwanisa kuapply for indefinite. Okay, but I can do English test now. So English test, English test in a challenge at the moment is valid for 2 years. So it might not help you much. Life in the UK test there is an expiry date. Plus English test as well. Kana mune degree mu UK. Kana mune degree mu UK, you don't need to do the English test. Kana mune degree kunze kwenyika, munogona kuriendesa kunenenzi ECCTIS. Vanoverify a degree renyu, vokupa certificate inoconfirma kuti English yenyu is to the level that is expected already. So kana mune ma degrees, that's an alternative way kuti you can avoid doing English test. It's not Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Thank you. Right. Pane mwachi does the English test was a total, but yes, it does expire, right? Pane mwa somebody who was calling, can you please call in again? Or let me return your call. Hello, caller? Caller, hello. Hi, Sis Mandy. Yes, caller. Yes, loud and clear. Okay, how are you? Hello, how are you, caller? Okay, and ndachida kubvunzawo ka. Muri kundinzwa here, Sis Mandy? Zvakanakisa. Okay, so ndachida kubvunzawo situation yekuti zvoni okay, hold on, Sis Mandy. Okay, ndachida kubvunzawo kuti zvoni kuti for example, ndine mwana wangu ari kuda kuenda kuuniversity, handiti takauyawo nema-COS. But then we are thinking of going back home to Zim. So ndachida kubvunza kuti zvinoita here kuti apply, like have you on my COS as a dependent and then she can apply as a student, because it's not kuda hedu kuti tidzokere kumba osara kuno. Okay, so I'm assuming kuti akatowana nzvimbo yeuniversity or potentially kuwana nzvimbo yeuniversity. Sorry? Are how old? She's 17. Akatowana akatopiwa acceptance letter. Okay, so if you are able to pay the university fees, We are able. yeah, if you're able to pay the university fees, then she can switch from being a COS dependent to become an certificate of acceptance CAS in the university. So the university will look vanoda kuti apiwe visa iroro anengaita ma qualifications ake kuti qualify for the degree, then they will look for maintenance. But in this case, kana angari mu UK for more than 12 months, they don't look for the maintenance. And then what else about income? Kana murimi wabereki muri kumubhadharira, then you pay the school fees, or you've got the means and resources to pay for the school fees. So anokwanisa kuenda kunostarta kuuniversity. The only challenge iriponde kuti most likely he or she will be on international student. So international student anobhadhara school fees yakawanda kudarika a local student. Local student kazhinji anenge ari vaembasita indefinitely to remain British and so forth. So it's just the international rate that yanenge achibhadhara. As to whether or not she qualifies for student finance is another thing, because kana anga ari mu UK
on paper, after 3 years, they may qualify for student finance, Malone II, but in reality, the student finance normally refuses. Yeah, it's a profit because we are now 2 years in the UK, and then next year, I think it's 3 years. So if I go for student finance, that's also we wanted to understand that they should qualify and the sentence for. That case has been court back and forth, whereby court inenge after 3 years munhu anokwanisa kupiwa student finance, but student finance yachona never budges in, so the chances are they will refuse. All right, so it's better to go consider kuti munenge muchingobhadhara from your own pocket. Okay, so process yacho yekuti abve like from my dependent kuti amire ari ega, kuti know kuti tinofamba sei, like how long will it take? So my universities, they are very good in this. If can apply nzvimbo pa university akaenda the process of going through na UCAS or apply university university space, kana apiwa nzvimbo pa university anobva azotaura neInternational Department reuniversity vanobva vatomitira application yacho yekumupa certificate of acceptance to study, vobva vatomubatsira kuapply visa racho, they will do everything. Okay. Oh, that's nice. Thank you so much. muda kuvabatisa bhegi riya stress yekutonogwa nechando moti stress wa social life wezinobota stress yekutema mwenye vanene kubasa kola mongozvignora mongozvidza tiri kubasa. All right, Kola, all the best. All right. COS akawanda nezvechokwadi vakawanda going back, honestly speaking. Right. Hello, Kola. Hello, Kola. Okay. Yes, hello, Kola. Yes, you can go ahead and ask. Okay. Well, ndiripa angu makasimba here tiripo. Okay, angathi kubro kubvunza tiriwo muprocess yema-application before mutemo munyowani waintroduced. So apparently we were waiting for my COS, then all of a sudden the new rule was implemented. So company yakabata ma-COS, so takanzwa kuti pane anyone dzakatovhara. So mukureva kuti by new rules mukureva zvakaannounced by the government this week. Yes. Ausati wa mutemo ichingori proposal, so hapana chati chachinja so far from the last changes that were made. And akukundrai vanzizvo ichiri proposal anditi imi makafana COS company ipi Kola? Ishmael taura kwenda uyanda kuzemseri. All right, mama kutochigwa process yacho. Takangobata ma-COS, then takambobata mutemo from 9 April kunzi vacharecruit international. But usati watanga kushanda kamutemo uyo handikwai ichiri proposal uri pa white paper, saka kana achida ngokuunza yanongokunza mamuchitoya imi nemhuri. Aiwa, vakatoti kuti no dependence. No dependence. So company established company imomo. So vangangotipa mafomu ekuti university on hold, vakamirira outcome. Okay. Saka kana imimi muri kunze kwenyika pane ene zvakatovharana kunozorai kuti atakatopedza tangomira tuhamasiwo nokutoapply mavisa. So kana muri kunze kwenyika, the change that was done
ndeyekuti any employer that is going to employ from abroad must go what is called the regional hub. Regional first before they go anywhere else. So they will check in the regional hub unless if number one, they're employing someone who's already in the UK on the same care visas, or number two, they're employing someone that they have had for 3 months, either on temporary basis or most likely or permanent basis, but we're not being sponsored. So those are the kind of 3 categories in addition to the British and settled people. But kana vakange vantori nema defined COS nde inounza vanhu kubva kunze kwenyika. If they had defined the COS allocation yavakange vachiinayo, there's nothing to stop them from bringing people because they still had the defined. Unless if they didn't have the defined and they were hoping to apply for the defined, which now is very difficult to apply for the reason that they will be asked, why are you not recruiting in the UK in the first instance? Okay. Yeah. And also on the hub, and that one is going to be very difficult to call. I don't want to let you because kuhub website kuzere vanhu vane macompanies akavharwa ayaya, kuzere vanhu varipo every day, like all these companies that are, because also this home office and the CQCs, they are going kuma companies, right? Vachitotsvaga vachibvepa vari kuvhara macompany. So kuma companies ari kuvharwa ma-employees ayaya ari kuenda kunoregister ikoko kuhub. Saka kune vanhu vekuti vanototora vabva kutora ikoko. So akusha vanhu havatoshai tungatora munhu ikoko. But now my question, Mr. Nyamayaro, ndeyekuti let's say somebody was asking me this in the employer and call for any noise. Can you cut up for any noise? And somebody was asking me the employer, achiti, let's say naenda kuhapa atari sanditi. Hands in the Torah papa ndaba interview and see satisfied now. And maona. Hands kuda kutora pa apa ana response anokwanisa kuita kuti atore like kunze. No, you're allowed. The first thing is it's a gumbo muhab. Okay. Kana waisa mugumbo muhab wobvona kuti ukuku akusikuita kune vanhu in terms of their skill set, they don't meet your skill set in terms of experience. So they cannot meet the experience that you want. But what to interview 2, 3, 4 people, all you need to do is to keep the records that you shortlisted them, you interviewed them, you didn't accept them, then you move on to recruit elsewhere. It's not like you are forced to recruit from the hub, because the ngatiti pamwe une company in specialized with a space pamwe tinodhilana nemaspinal cord injuries only, kana tinodhilana nevana vane certain problem, and wapinda muhub hapana munhu ane training so you can show kuti ndapinda munhu anati ndakapinda ndikaona vacho they don't meet my requirements, then you can then go for anyone else. So yes, those people, as long as you can justify it, it's possible. So I hope my good friend, you are listening, the employer. I hope you are listening now. My employer. But anyway, it's a ball. Right. Kola, hello. Hello, Magadije. Till right, Murisai call. Moshe. Ndachikumbirawo kubvunza. I've got a daughter, iko ava 19. Akauya ane, I think she was around 17 and a half. So patinozorenewa independent yangu ati mwana wangu musikana anorenewa antainini here or anenge akuzvimira like she needs COS rake rega. Ndokumbirawo help ipapo because that stresses me day in day out. Okay, that's a very good question. Thank you so much for that question. So munhu akauya ari dependent yenyu ari mwana under the age of 18 anoramba ari dependent yenyu kusvikira asvika pasettlement, provided achiri kutaridza kuti they are your dependent, they are not living an independent life. So because now they are adults, of course they can go to work, go to university, but they are still dependent on you in other words. So for example, havana kuroorwa, havana kuroora, hana kuita pregnant kuti ane mwana, and pamwe muchiri kushare the same household, the same, you are still within the same family unit.
So it doesn't matter if over 18, they will still remain to be your dependent. So it's important for them to, even if when they start working or doing their kind of private life as adults, that they still maintain a link, never berek, even to continue using your address as the main address. Even if Akwenda Kunoshanda, a town or 2 towns away, but they have to maintain that link. So it's quite possible that they will remain to be your dependent until they get their settlement. All right. Thank you so much. Thank you very much for the answer. You're welcome. Thank you. All right. Right. Guys. Maybe Mr. Nyamayara havana kujaira zvenyu imi madhayari zveti munogara pana 4 hours muri palive. Do you have anything else to ask, guys? Mune anything to ask here? Do you have anything else to ask? Do you have anything else to ask? Nai Mr. Nyamayara ndakubvunza. Uye home office yekunoku inoita zvokufamba ichinonga vanhu dzimba here kuti ndakuda kutipotai. So kana utori paradha yavo kudhara kazhinji vanogona kuuya kupika from home. So kana wanga usina mapepa, and thank you for that question, because pane mambotaura pane mwana wakauya kudhara vasina mapepa anditi. Yeah. So you've been here in the UK and you've tried to do your applications on wakaya vari visitor, wakaya vari students, wakaya vari dependents, but one way or the other they became illegal. And they've tried an asylum, human rights, and it's not working. If you do not have anything that is pending within the Home Office system, whether it's called a fresh claim or an application, then you are liable to be detained and deported by the Home Office. So kana pane nguva dzokuti vanomboita kuti vakutargeta a particular country or particular nationality vanogona kupinda vongonhonga vanhu vese because vanachida kuenda sei vanoti chartered plane. Yes, saka vanoda kukuunganidzai kuti mukwane kana kuti 50 or 60 muzadze ndege 1 muendeswe mese, kana kuti at least kana ndege yechienda kunyika 2 or 3 dziri padhuze nepadhuze munotwa bunched together kuti vari kunodepotwa kuZambia, vari kunodepotwa kuZimbabwe, vari kunodepotwa kuSouth Africa, mugokwedzwa chartered plane imwe chete and so forth. So in that case they can come and knock on your door and get you out. Ndosaka vamwe vakudhara back in the day vanhu vaitoti madocuments dzimwe nguva mwanga wakaviga muceiling or pasi pekapeti or vanhu vachingogara vachingota scared. So it's quite possible, but kazhinji kacho zvinovanzoitika by chance kuti wangosanganawo navo patrain station vakatomisa chivhani kudhara and vakungobvunza, which is discriminatory in a way because pamwe vangotageta vanhu vatema or maasians or uchingobvunza kuti tudze zita rako and so forth, obva watongodetainwa in a public place and so forth. So it can happen at your home and it can happen in a public place. Kashoma hazvo, to be fair, because there's no outcry as well, particularly from a public place, because why didn't you stop someone who is white? Because in principle. All right. Yeah. So guys, pana mwada kubvunza here mubvunzo. Handi mazvinzwa guys, not iko zvino musaite mhosva drink and driving. Handi mazvinzwa kuti iri kuto affecta zvokutodaro vanomwa vaya muri behind the wheels. Matichi tuma petty crimes tokwenda kunoba muntu mashop uto. Handi kupira ma clients, makera. Siyana ine kuba zvinhu zvisiri zvenyu makera musatore tunhu tusuri twenyu. Handitika bullying. Mukabhula vanhu tinongoripota ko macomplaints anenge achizara ikoko siyana inazvo because iko zvinambona mutemo waza kune munhu wese hauna kuiva CEOs chete, kune munhu wese vari kuda kufukutsa kutapudza vanhu. Hello kola hello. Hello. Yes kola. Yes kola. Yes. Ndinoda kubvunza Nyamayaro. Bvunzei. Hello. Yes. Makadii Nyamayaro? Ndiri pangu makasimba here. Tiripo zvedu. Ndinoda kubvunzawo kana uri pa10 year route because repa 10 year route raipuhwa ma2.5 mwachipuhwa ma3 years.
but aka-overlap kusvika ku-12 years. Can you just apply for settlement, or you apply direct and you have to wait for another year? So from the date yamakapiwa visa renyu rekutanga pateni route, or like you're saying, some of them became overlapped for one reason or the other. But if we calculate from the date ramakapiwa visa rekutanga, going forward, we count 10 years. So ngati tipange makapiwa 2015, whichever, whether we on 2.5 or wakazeta ma 3 nema 2.5 akasangana. So takaverenga from 2015 to 2025, watokwanisa 10 years zako. But pamwe visa rako rokutopera 2026. You don't have to wait until 2026 panopera visa. 10 years zako kana dzangokwana, if you want and you can afford, then you can apply for your settlement. You can apply for Settlement. Settlement, indefinite leave to remain. so settlement. All right, okay. So are you going to wait for another year for citizenship? So at the moment, yes, for citizenship, it's still 12 months. So kana waita settlement yako unozeta 12 months. And within those 12 months, you should spend a minimum of 9 months within the UK. So you're allowed 3 months outside the UK in that 12 months. And then you can then apply for the citizenship, meeting the other requirements. There's a good life in the UK and English test, then you can apply. All right, okay. All right, Maisha Basa, thank you. Thank You're you. welcome. Right. Saka muchishanda masiwo ekuchengeta imari naika chengeta imari masiwo isana ukadha kwaungoenda kumba. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Hello. Ndotora kana nyama na nyama ya. Taurai. Makadishe. Chanja makasimba here. Hello. Vari kukunzwa itaurai. Okay. All right. Ndoda kubvunzawo. Robot kana kuti une criminal record but une indefinite leave to remain. Wakazokuwa indefinite leave to remain, but criminal case yako yakaitika 20 years ago. Okay. Apply for citizenship. Yes. Okay, so kana in a criminal conviction, we are looking kune inonzi rehabilitation. So pane ma criminal convictions akasiyana. So kana in a criminal conviction ye 12 months in a bani yayo yaina. So if you had a conviction between 12 months and 4 years, I think your ban who apply citizenship should be off my head. I think 10 years or something like that. But kana win 4 years and above, your ban to apply for citizenship is 15 years. Kana ukazoita mangu are serious sana made nanachi, you are not allowed at all. So it's a matter of looking at kuti conviction actually in the age in makore mangani, but kana arima conviction yekuti it was less than 3 years, then wakapiwa conviction at 12 months or so, you're looking at about 3-4 years, and then you can reapply what rehabilitate and kwako kungonyora ma supporting letters yekuti zvone you've rehabilitated, kana une say unogona kuapply for your police record as part of the evidence or a DBS and submit it. So if it's a historical case and it was a case yangaine mayes mashoma, I would say by now you could potentially be able to apply for citizenship, unless if you can sentenced for a longer period. Okay, ndikuzvinzwa. Kesi ipedze record. Kana kune medza mune 15 years. Yakaita mapepa ndakabatwa ndishandasina mapepa 2006. Okay. Saka ndikanakuwa 12 months. So the one wakabatwa vasina mapepa kuna 2006 by now you are now rehabilitated before you post magata 12 months thing, so you can apply for citizenship because you have now been rehabilitated.
assuming that I'm not committed to offenses after that. But for that one, I know people that have applied who are now British citizens. I've helped a lot under those circumstances as well. And because yes, criminals will not be obtained. That's why I'm Taura. Can I want criminal? You won't be obtained. You are all one into the jeep. Can I only my records of UK criminal? How poor citizenship? Unless when she most of us she go to a couple of 12 months. To 2010. Cola. 2010. But in 2010, that stayed in a paper, they could cancel. Yeah. So that's in a paper, they could cancel. The lunch in a room. So Paka, the paper, the housing. So the Paka, the housing, and now I was supposed to follow to the Gangan say that that's saying a paper, fraud. 10 hours community service. Okay. So community service, it's a conviction. Most likely they gave you a suspended sentence. You want to cheat a community sentence and so forth service. Again, I think because of the sentence Amaka Piwa, it's not regarded as serious as it is. So Kanagetika 2010, again, I think you can potentially still apply for citizenship. Ndopa patengeta kutakuda kunyora ma statements akasimba ekutatidza kuti you have now rehabilitated yourself, you are now a person of good character, and you have to show us things that you do that show that you are a good character. You do community activities, you know monobatira community mama, for example in your church, or you go to my food banks and help etc. And then we mukaenda ku police, I think it's ARIPO, this the kind of police subject access request which you can make for your record and check everything else into your DBS. It's something that can be done. Okay. It's something that can be done. But which we do. Mutotaka kutoenda kuna nasina ma homeless am tinovatengera kofi muchinovapa kola muchiona muchipa mavideo serious muchiita mavideo so that you give them to nyama yaro vanokomba kuti akachinja munhu uyu arikuitawo izvi kucommunity muchipa vari nguva alright, cool. Alright, sharp. Right. Vari pera wanda kufona guys, vari pera wanda kubvunza. Ive mhosva izvi. Nditovhunzai. Vezvi mhosva garai mabvunza muzive pamumire. Kuti uri pa 15 here kana uri pa 20 kana uri pa 10. Garai matovhunza muzive. Hello Kola? Kola, hello. Kola, hello. Hello, Sis Nelly. Muri sei? Mushe mulaitere. Ndine yangu yakada kudaro ndakambobatwa nenyaya dzemapepa. Ndobva ndaita ndachatywa ne-fraud with false presentation. Pandazowana mapepa. But pandakazoita DBS panga pasisina mhosva, saka apa ndiri pa 10 year route. Saka kana ndakuda kuzoruniwa futi mapepa, do I need to declare the criminal record or not? Because ndakafona vakati hapasisina, but home office all along ndandichinyora kuti ndine criminal record. Saka ndichada kuruniwa futi, ndofanira kuinyora here, kuideclare here kana kuti kwete? Munofana kuideclare because yakaitika. I would say continue to write it, because if you don't write it, then they might then say makuda deceit and deception and all those things. So of course it would have been rehabilitated by this period, but you just need to declare it. It won't affect your application, so just declare it.
also I'll declare because ndakafona vugosiku ndakafona nchiti ndikatsvaga mabasa, do I need to declare to mapurisa? Vakati it's up to you, but haisisipa haichaonekwa even vakaitsvaga hapasisina. Saka I don't know, saka ndasarwa nekuhome office kuti so zvamataura kuti ndofanira kuideclare, so I'll just keep on declaring it. Yeah. Ingama one. One. I'm also declare. Also, any call up. Just you on up to your motion. Sikira moto pa citizenship. But you know, very book. Moto ngoita on up to it. Moto declare. Shai. Also, it's all right. Thank you so much. Thank You're you. welcome. Right. Any mpana mweranda kubvunza mosha dzenyu. Uyai ine mosha tiwe. Be mosha uyai tuone. Declare mosha. Uyai. Ansta karemerwa nyaya dzekurepaidzi mawani andinja muzvimwe zvinhu munoita muchinamata muchiisa kuna mwari, so God has the final say and God has the answer. Inandipaniki zvinhu zvekumhanya ini ndinozviti chauya ipapo zvekupanika kudhara ikoko musambopanike zvimwe zvinhu, just pray about it. Pray unopinda cheku cheko muri kunzi makaoma makadai, unopinda ukatoita zvikatoshayiwa basa zvikasatariswa, you know, paipinda confusion. So zvimwe itai muchinamata. Antimona aripo here mwana ndakubvunza aripo here mwana ndakubvunza anything that you need to ask. Even to do with employment law, we do a number of things like employment law, wills, civil litigation, wakatenga mota mukavharana, or things like that, neighbors disputes, kana makafirwa na makaita sepo pane issues probate and so forth. I deal with all those other things as well if they want to have any questions along those lines. But I mean, today we are mainly on immigration, really. Right. I think it's just kunyaya chazokuda nai tomboya kunyaya dzezvikweretidza mungavapedza vakufanana mari munovapedza hamuvapedzi pano tinosimbozama kuvatsika konzi handiti maona tinombozama kuvatsika konzi dzimwe dzichibuda vamwe vachitawo mumusoro zvine zvoda imi mapepa manje kuti muchinyora chirungu chenyu muchivapa handi kwanzi pane afunza kubvunza kuti kwanzi kuchine zvema 60 days here. So zvema 60 days zviriko kana for example wadzingwa basa naemployer, you know, kana company yacho nezopinda into liquidation and so forth, you can get into the 60 days curtailment period and so forth. But vasiri kupinda mu 60 days ndevave vane makampani avhariswa nehome office, kuti makampani sponsor license that were revoked in the home office. So if your employers had their sponsor license revoked, then you qualify to go into the hub, which up into 60 days. But zvokuti wadzingwa basa kana kuti hauna kuita contract yako haina kuitwa renewed, kana kuti waresigna and so forth, iwo vanhu vari pa 60 days ivo. Vanoenda pahub vakushanda mazano vanese vanga vachichema nenyaya dzema 60 days. Vaive madependents vanopinda futi pa 60 days, particularly madependents aya ekuti wazobviswa pa COS for whatever reason, unopinda pa 60 days haupindi pa hub, unopinda pa 60 days. Saka ukabviswa pa COS unoenda pa 60 days. Handi muri kuzvinzwa pa 60 days, make sure you get your own CS, wadonyora chirungu chako get CS, or you go back to Africa. Handi muri kuzvinzwa kana toona mwe mukadzi kana mwe murume, kana toona kuti waona mwe mukadzi kana toona mwe murume, kana maita madivorce nemachi, kana wakutonoita dependent semuna ngajera udependent. Right. Handi muri kuzvinzwa guys, 60 days 60 ndo dzavanenge unadzo 60 days 2 months. Asi kuhabhu kuri mubatsira because takaonotombona vazhinji vaichema vachiti chicheko zvino zviri nani vanhu vari kungoti tawana kuhabhu kunenge kuri kubatsira stereki vanhu vari kutokwa havo pahabhu ipapo. Ko munhu akambopiwa indefinite aine 2 years muna 2003 abva adzoka zim kuchikoro, now anokwanisa kudzoka se-returning resident here after all the days aine parent nemabrothers vane ma-citizenship. Okay, so where someone was on indefinite leave to remain and they left the country for more than 2 years, unfortunately your indefinite leave to remain lapsed. Because kana indefinite leave to remain, you're allowed to be outside the country for 2 years.
kana wakona 2 years dzako dzakuda kukwana, you need to break the 2 years. Wongodzoka even for a week or 2 kana uchida kubuda wobuda futhi, and then you start counting your 2 years again. But this person has been out of the country for very long, so they cannot come back to the UK visa rakatolapsa. Zvokuti vane ma siblings or my parents and my people unfortunately won't help them because they are an adult in their own right. So adult relationships, they don't count much unless if it's between partners or spouses, or if maybe they've got a special dependence on the people that they are here, which is at law we call it, which goes beyond mere emotional ties. Maybe they are disabled, on mental health issues, and so forth. But can also fit and proper and so forth. You have to find your own way. Either you get your own COS, or you come as a student, investor, or a family member. Right. Thank you very much, Kola. Hello, Kola. Sismele David. Mushekata. Napanapa. Sismele pane zvanaita kungotaura panyaya dzema-dependent kamiro Mr. Nyamayaro kana vachikwanisa kuconfirm. Ini ndakaya ndiri dependent. Husband yangu akaya ane zve-IT audit. Saka company yakaenda into liquidation. Ndobva receive 60 days. Receive 60 days. Ma-companies anga achi-apply the threshold yanga yatona. Yanga ichiri pani yavanga vachida. Saka zvakaafecta inini as a dependent. Yanga ndisisakwanise kuatacha pavisa rake because of the threshold. Saka ndakatozopedzisira ndatsvaga COS rangu ndega. Saka ndozvanaida kungotaura kana paine munhu anenge aine maybe a situation like that ameno vamwe vanokwanisa kutaura about it. Wakatoka chitaka pe muno. Wakatoita zveEnglish muno zvese everything. Ndakatozonyora English ndiri muno ndikaita COS rangu ndega. All right. Okay. COS renyu nderechi? Saka hachakwanise kuisa inini, vana vanga vasati vauya, saka vana havachatouya for now. Okay, sa COS raminaro nderechi? Ndere ke randanaro inini nawo ndere ke. Makariwana rini? Last month. Okay, saka na iri last month, saka ninga ichiora kuti imi muri kuzvimiririra ega, iye wacho anofanira kuzvimiririrawo ega. Ane rake rakawana here COS kana ari kuenda kuke? Rake akuzvimirira rega. We tried kuda kumuisa because taishandisa this borderless lawyers. Vakati dai paine vana, tingadai tine case, but because vana vari kuAfrica hakwanisi kuita dependent wavo. Yeah. Kunyango dai panga paine vana futi, it was not going to work because visa renyu mimi raitwa after pakatika change of the law. Saka iye aitwaita rake imoita renyu, then vana vainge vachizota up to the end of the visa, and then vana tinenge takuzoargiwa nyaya dzema-human rights kuti vana vangagone kudzokera vabereki vese vari kunoko and so forth, but he was still going to be required to stand on his own. Okay. All right. Thank you. Thank you. All right, we talk about after. Right. Pananga phone Sterikapa, where is the number? Where is the number? Where is the number? Like this. Hello, Kola. Sorry, Magam Chwana Paine Mumu A. Saurae. Makati simeli. Did it bore what is saying? Andiri bo simeli ndakubvunzawo panyaya idzi dzekuti tigodzokera kuZimbabwe. Ndinoda kubvunzawo Nyamayaro kuti ndine munin'ina wangu akandisirawo mari yake yemota maakaunti nedzimwe mari dzandaingorisivha kubva kuZimbabwe. Zvinoita here kuti visa rangu rakuda kuexpire manje, saka ndinokwanisa here kuzorinyuwa visa ndiine mari dzaingopinda maakaunti mangu?
Okay, panyaya yemari dzaipinda muaccount kurenewa visa, yes, munogona kurenewa visa, mari dzaipinda, not necessarily impacting. If anything, if there was any issue nemari dzaipinda, bank renyu raigona kunge rakaita flag up your account for anti-money laundering and so forth. They could have called you or suspended the bank account for you to give explanations and so forth. So if that has not happened and there was money going in and out of your account, that should be much of an issue. Imali dzakambonya kwanda dzabva machaudaro naikoyo. Vaitira milioni. Yete na COS. Bana. Yete na COS. Zvakaita laki ndingati kutonyima vanhu vazo. Takatengesa zvinhu muZimbabwe tichiti tichadzokera tozonovaka dzimwe dzimba. Okay. Saka mari dzaingopinda. Saka izvozvi muchadzokera munovaka here? Meno takatowira. Makawira ka? Aiwa takawira. Anyway, mukuzvona munovaka munongosevhawo chimishona chemuchinda makadaro zvinoita. Aiwa tichaseva amaita basa tanga tichitotya kuti zvino tichadzokera kupisi takasiya tatengesa zvese nezvikosvikara. Shame. Hey, pakaipa. Nai, thank you very much. Pane a very, very valid question yabvunzwa nemunhu mucomment section wanyama yaro. Hanzi, zvavari kuti after 2028, they are not going to renew ma-COSs. And that will be before 10 years. Zavataura kuti for 10 years, people will also apply indefinite. Saka, what's going to happen? So that's a very valid question, and I had that question in my mind as well. Hopefully we'll get some flesh to the skeleton in the times to come when they develop more policies and more guidances upon what they've proposed so far. But it's not making sense at the moment because the earliest cohort which would have come most likely for the large cohorts was around 2020, 2021. So 10 years and maybe after the transitional period, we'll see what they will suggest is going to happen. But we do not have a direct answer for that at the moment. Now, my question personally will be like, if they say they after 2028 they will not renew, right? So already they are saying there's shortage. Now, if they don't renew with them, I think I said overpopulation. That means this overpopulation is say I to renew you. That means you are I think what they want to propose to do is put the current regime here carers visa and irico transitional period 2028. By the 2028 makeras anenge achiripo iwayo whether rinenge richiri kunzi K visa pamwe rakuchinjwa zita rakunzi A visa or B visa rane ma conditions akati, they will still have a way of doing it, but not under the current conditions and requirements and stipulations. Pange pane ma conditions manyawane kuti pakara kumigrate to a particular type of visa rinenge ririko but richitata vanhu varambe vari mu UK. Okay, all right. No, I understand. I understand. Pane mubvunzo wandaona Antonello ma questions. Anzi, what of me? I am epileptic. Ndiri murwere exempted medicine. I have been in the UK for 14 years. So I'm assuming kuti munhu uyu haana mapepa. Saka kana munhu usina mapepa uri mu UK for 14 years, Home Office inorequire kuti munhu asina mapepa anofanira kugara mu UK for 20 years kuti vakupe mapepa based on your life in the UK. You are not private life. But from my medical conditions, I'll tell you pamwe epileptic and maybe not gonna get any among other medical conditions attached to it. It's a matter of reviewing the medical information, the treatment that that person is receiving, and making an application in my human rights based on medical condition. So that could be a problem. So it's either an application based on medical condition, my human rights, or to wait until 20 years, which is 6 years from now. So I would say it's better to try it now using issue my medical conditions. Right. So that
So ndo mindiro yangu kuquestion iyoyo. Okay, right. I hope you are answered. I hope you are answered, caller. Anybody with another question? There's another one which is saying ko zvainzi varuda kuwedzera makore for citizenship after settlement. Is it true? Yes, they've put that proposal yekuti after settlement. At the moment after settlement, ukapiwa settlement unoita 12 months minimum. Kana uchida. If you want to become citizen, you can apply after 12 months. If you don't want, you continue, but you're not eligible. But there is a proposal to increase the settlement period, number one, and there is a proposal to increase the period after settlement to become a British citizen. Maybe it might be increased from the 12 months to 2 years, 3 years, 4 years. We are yet to know what is status. And also, to qualify for citizenship, it's best for you to apply Now. because when it is still 12 months. Right. Tisati tavhara hedi tizokumbira kuti hamuri wepano imi tichikumbira kuti uyai kana pane maissues muchitoya makana. Guys, don't forget to follow his page. Naika, don't forget to follow his page. Antika rakanzi Andrew Nyamayaro. And it please musakangane kufollow that page, and then you get to see a lot of updates. One is some updates ikoko and it right. Before we go on this whole issue iripo Antika, we know this is political and it, but you as an experienced someone in this field and whatever that is on white paper that is being proposed, and you being in the UK for a longer time, what do you think will be, in your own opinion, what do you think might be the outcome of everything that is being proposed? But my proposals, I would say most likely 80% of the proposals will go ahead. And I would say we need to brace ourselves for whatever difficult times that might come. And unfortunately, they will make a mass order to say munhu wese ngabude. It is zvinogona zvokuti iwo munhu ndowaconsider, like we had 1 or 2 callers in this meeting who said that they're now considering going back home. But I would say it's gonna be maybe difficult, but not really to panic. And let's see how things are going to go. Things might become more expensive because the more fees and the longer period. But I believe kuti unozongokwira ndege kana wakuda usina kumanikidzwa. Right. Anyway, thank you very much, Mr. Nyamayaro. And maybe if I can start this, I'll be having people that will back me up. Panongoda munhu anongosumuka wanchite kuti guys ndatonyoresa pakati ndikuenda kwa mayor musi wakati kana kuti kwa MP musi wakati or kwani ameno musi wakati, and then the masses will follow behind. Panongoda one person anosimuka chete, akangosimuka the masses will follow behind. So pane chida kubvunza, I'll come to your inbox ndobvunza, and then you give me direction, then ndakaenda. I really want to do this. Thank you so much. And like you said, we can always have other sessions in the future where you want us to talk on different types of law. We can do that. Okay. Oh, I think the last question, if you are unwell but in the care sector and it's taking time for you to heal, would apply for a month-long sick leave so you can properly heal. Will it affect your sponsorship? I don't think so. No, it shouldn't affect your sponsorship. What you need to do is, as you know, you self-certify yourself up to 7 days. Then after 7 days, you need to get certification from a medical practitioner, your GP or the NHS and so forth. So ukapa employer wako man sick notes or fitness notes up to 30 days. I don't think should be an issue. Long term, employer now long term is now bordering on disciplinary based on medical conditions and so forth. But for any reasonable employer, really, 30 days, that's not an issue. But also, you have to do sickness, salary yako inodona because we're going to sickness pay. And I think sickness pay is £148 per week on pure for sickness week. So that's not a lot of money that you will be getting. But in terms of does it impact on your COS? I don't think that will be much of an issue. Right.
Mr. Nyamayaro, thank you very much, my brother, for coming here. It's always nice to have you back. Guys, Mr. Nyamayaro, but I think now we just need to help him to guys, because he's really doing a very good job, you know, community, because your backbone yedu and so ngatiinde tinolike page ravo, let's go and follow him and panenge vachitawo malive avo anomboita kunana zoom meeting avo kana tiri free, let's go enjoy, let's hear what is saying ikoko, because zvinhu zvakakosha izvi. Ende zvakare patinenge tichivada panapa guys, we've got other issues dzatinazoda kudiscusswa, we just call him, tinongotsvaga pavari free vanouya saizvozvo izvi vachitiudzawo zvinenge zvichiitika. Kana uine zvimwe, kune vamwe vanhu vasina kufona because mune dzimwe nyaya dzenyu dzisingaiti kutaura pavanhu, anditika zviriko totozviziva. Iwe zvaunoita ka munhu akangwara zvaanoita manje, namba yakapinwa iyo, tora namba iyoyo wochinda kuWhatsApp kwavo, kana email address yangu vakaisa wochisa, I think namba wochivafodera book and appointment, andika mosangana motaura, uyese tafuri uchivaudza zvazviri nemo ava ndilawyer. Saka waenda kuna lawyer unotaura chero wakaba, chero wakaura utomuudza chokwadi, ambozokufumiri kuti iwo wakaba, no, muri kuona ndatouya andichika lawyer, ini zviripo nezvokuti pamba ndakabira munhu akanga achitofa chitunharingi yegodi andimaona. Saka nyaya yangu yakambira kadai ndikatobatwa ndikatodai, vaudze chokwadi andika ikoko kuti vagone kukubatsira, nokuti ukavaudza zvisina kukwana vanozoda kukudhivenda zvinhu zvakakwana andika. Saka ndozati hapashayikwi vanadzo dzakadaro vachaida kuenda kuseri, indai nechokwadi chizere nhaika, chokwadi hachiputsi ukama anditi manzwa, munobatsirwa ikoko anditika. Thank you very much, my brother. Thank you for coming here. And mutendero zvakare kuna Bless. Thank you very much. Matendera kuti nguva yenyu kuti muye pano muve nesu tinotenda. And tichiramba tichiuya. Vari kutokunzwa varimo, vari kukunzwa. Maita basa shuwa matitendera kuti vauye paplatform ambotaura nesu. Matigonera kufunge. Thank you so much. And let's like I said, I'm available. Thank you so much for having me. Yes. I also want to thank my good friend and brother Gordon for connecting. Yes. +44 muchema. +44. Saka iwosanonokeitogara wainda because kuchazara kuinbox. Kana wainda unde munobhuka ikoko guys. Chavakanakira handitika kana muchingonyatsoziva zvakanaka, kana ukachadyawo mari unoti apa ndina hangu semunhu wakera, unonegotiata uchita terms of payments handitika, nokuti muno unobatwa ukaita chitotsi unosora wanongwa pauri handitika. Saka please kana mainda itigwai nyaya dzenyu mwetigwa zvinhu zvenyu, asi handitika musazokangana kuti vari pabasa, ndo basa ravo. Vakangomenshona kuti Sismeo Diaries, a big name brings all good reception. Exactly. Mukangoenda tabva kwasitimeli tauya ndiri zinyaya rangu muchitaura wochiti gochi zvinochedwawo zvimari zviri nani handiti maona. So aiva tinotenda zveidu hanzvadzi yangu, morara zvakanaka, maone usiku hwakanaka, maita basa. Thank you very much, my brother. Bye. All right. Guys, handika madzidza madzidza zvose kubva uku kumushure kuya uko revenge wati madzidza tikauya paimmigration vapane mubvunzo, now tave nezororo takunyatsoziva kuti zvii zviri kuitika. Ini zvangu I would say andika chengetai mari dzenyu guys, have your money, musazoidya mari ngemapenzi kuita kuti ukangosvotwa so chikangochaya so unokotaura kuti come on boys dzangu handei kudheni makainda hakuna munhu anokufunza, hakuna munhu anokurambidza handitika, just have mula matambura kuita kuti anytime zvaunenge watisaida unongoita saizvozvo handitika. So guys, muve neusiku hwakanaka handitika, muve neusiku hwakanaka guys, tobatsana zvakare. Aminoti mangwana tichaona time here handizozivi tichaona time because toda kumboshanya kune mwe ndine function yandiri kuenda mangwana, kune function kwandiri kuenda mangwana. So guys, zvakati team UK musakanganwe, if you're looking for your MC, I am here handika kuma functions enyu, be it mapart, be it tiripo handika, be it mamisangano ekumachechi handimaona tidanei, tiriko isusu tinouya kotaura, we am here, right? As a motivational speaker, as an MC, you hire me handitika, ndo kukabasa kangu kandinoita munzira. Saka mangwana ndinenge ndakanaka paLondon, ndo pandenge ndira ndiri mukati memamonya imomo
ndendiri muku apa guys function iyo yakazara varungu guys yakazara varungu atiti chikunobvunavo tiriko guys kunobvunavo tiriko haiko ndikoko saka guys murarapo antika love you so much guys and mwari akuitirei zvakanaka mese mwari akukomborerei mwari akutungamirirei mwari akuprotectei muchinda unorara anditika mese muve munyasha murara munyasha timumutswe mwenyama nemweya zviri panhu pamwe mangwana kune vari kumukawo kune dzimwe nyika nevari kudii muve nezuva rakanaka muswera zvakanaka anditika may God continue to bless and to look after you guys. You are so loved by me and I love you so much guys. Take care of yourselves. Bless you.